ndiyo vatariri tiri muJoyce Mine muno kunzvimbo yeBeatrice tasangana nemudzimai ane dambudziko raanaro vanonzi Geli Cheusi. Amai vari kuda kuwanawo rubatsiro nekuti vane nguva yakareba vachishungurudzika zvokuti vakatadza kana kushanda nedambudziko ravakatarisana naro. Inzwai kuchema kwavo muone kwanise kuoneka kuti vanokwanisa kubatsirika here. Kune makurukota here ariko anokwanisa kuvarerutsira vakwanisawo kuzvishandira vachiita cheupenyu hwavo. Mama, mungaudza vatariri zviri kukunetsai? Ndoda kubatsirwawo kana pane mazinata anogona ndova ndikuda kuti vandibatsirewo ndirapwe zvipere. Dambudziko renyu nderechi? Dambudziko rangu randinaro ndiri musoro. Wane nguva ndofunga watokwanisa 4 years ndichingorwadziwa mazuva ese day and night. Andina zororo. Musoro uyu unenge uchirowa nechepapo, unenge uchiita zvekuita sei? Unotopisa, une maronda. Une maronda arimo, unotopisa. Mune maronda mumusoro? Saka maronda yadi anopisa dzimwe dzenguva anototuta kuita urwa. Nanhasi ipapa ndatogeza unga utori muurwa asi ndakugeza. Dambudziko iri rakatanga zvadii? Ndakangona zvabuda ndakatanga kuita tusasa pano paside peziswa. Vazvangopera zvisasa zviye. Vachangoita 2 kuno kugotsuko. Zvironda izvozvo. Vazvapera. Ndopaka ndakangotanga ndatorukwa vandadurunwa vandagirwa. Vandatoona ndane zvironda zviye. Vandaenda kuchipatara ndakanobayiwa ka 3. Hazvina kuchinja. Mushure mekunge zvisina kuchinja maenda kuzvipatara makazozvifambisa sei? Kune kwamakaendera? Ndakabva ndaenda kwadhokuta kuMbare ndikanobayiwa mainjection andakabayiwa aita 10+1. Zvakangopera penguva iyoyo ndofunga zvemwedzi zvabva zvatanga futi. Makambofamba here kana kumaprofita kana kudzin'anga muchisuma kuti pamwe mungakwanisa kuwana anokubatsirai? Ndakamboenda kun'anga, ndakamboenda kumaprofita. Asi kuenda kwandinoita vanongochiti vese vacho vanenge vachiti zvinopera. But kuti zvipere manje hapa hazvisi kupera. Vanenge vachiti zvinopera kana zvoita sei? Pane mishonga yavakakupai? Vane minamato yavanondipa kuti imbozora imomo muno zvinopera. Saka kuzora kwacho ndinozora ndoita zvavanenge vataura but hazvisi kupera. Saka munoshanda here, munoenda kubasa? Handisi kuenda kubasa, ndakangogara. Saka kana masikati zvine zvinyatso kuita sei? Zvine zvichitopisa. Munokwanisa kana kushanda kana kutsvaira ruvanze kana kuita sei? Ndinotsvaira kuseni. Ndomuka kuseni na 5 mbuta kuti kusati kwapisa pepe ndotsvaira ndowanika kusuka nekuwacha. Saka na zuva rasumuka nendori makutoita matambudziko. Munoda kugara muri mumba? Mune vana? Ndine vana but vadiki. Muri kuvariritira sei muchitadza musingakwanisi kana kushanda? Pane vanokubatsira here kana kuti baba varipo? Hapana. Ndakamboshanda zvangu kudhara saka papane zvaindaingoshandisawo ezvino zvimai zvazosvika mukuoma. Zvamaishandisa chikafu chana ndinacho izvo zvapasisina. Maichiwana sei? Ndakamboendawo kumaricho zvisati zvanyiwa kuti ndizwadza zvasvika izvinozvo. Ndichiita maricho asi zvinozvo ndakundika. Saka kudzin'anga kana kumaprofita kwamakafamba uku hapana akakwanisa kukuudzai kuti dambudziko iri kune kwariri kubva kana kuti nhoroondo yaro chii? Pane munhu makarwisana naye here kana kuti zvakanyatsa pane tsanangudzo dzakamira sei? Manzwiro andinongoitawo nevanhu ari makuhwo muno mukomboni. Pane kuti anzi pane munhu anofamba achizvitaura kuti ndini ndakavagadzira. Akugadzirai zvaita sei? Ndisingazivewo kuti anzi anenge aiti vanonyenga nemurume wangu here handizivi. Ndopa zvakatangira? Ndofunga ndizvozvo. Nekuti ndongonzwawo nemakwa but pandinongoendawo mumaprofita vanoti aiwa dzimwe dzenguva chivanhu asi chivanhu chacho handizivi kuti chinodudzira kuti chii. Kumushande kupi?
kumusha kwangu Darwin. Makaguma asvika gorini? Handabvira ndakuenda, vabereki vangu vakaparara vasati tasvikako. Saka hamuna kanawo kama munoziva kana ari padyo amakamboudza nezvedambudziko iri? Handina. Kwana babangu kana kwana amai? Kwana amai vari kuzviziva. Pane rubatsiro rwavari kukupa iri? Hapana. Kana zvekudya kana chii? Hapana. Kubaba vevana ava vaviri ava? Kana kwakaenda handisi kukuziva. Umwe wacho ndakangonzwa kuti ndanzi akaenda kuSouth Africa, hanzi ndokwaari here. Umwe wacho hasi kutozivi kuti ari papi, handizivi. Saka kubva kukusiyai kwavakaita uku, dambudziko iri ranga ratanga here kana kuti vanga vatoenda dambudziko rikazosara umwe uyu akasiya ndisina nandistorina nditori right. Uyu akazopedzera kuenda uyu zvazvo zvichangotiwo ndizvo zvekuti ndopa ndaimboenda kwadhokota ndichinorapwa chichi ndichitanga ifanika zviri nani. Ndopa akangoenda akaenda ndichindikuenda kubasa, hana brazodzoka. Akazongofonawo pafoni achiti ndakatofonwa nemukadzi akatanga achininyepera kuti ndiri hanzvadzi yake, abva azotaura chokwadi kuti ndini mukadzi wake wakugara naye, asi iye atosiya hembe dzake kuno murume uyu. Saka mbatya idzi makaita sei nadzo, dzichiripo pano kana kuti? Dziripo. Tauraiwo vateereri nevakatarisa shuviro yenyu, zvichemo zvenyu zvese kuti mubatsirike. Pamwe pane zvimwe nguva pane anokwanisa kubatsirai kuti dambudziko iri ripere, mupore, mudzoke, mukwanise kuzvishandira kana muchiwana mikana yekuita zvinhu zvinoita kuti muwane raramo. Ndo zvandiri kutoda izvo, kuti ndiwanewo anotibatsira zvipere. Asi kana zvakaitwa nemunhu ngazidzokere kumunhu akazviita. Munoita back to sender. Kana pane munhu anzwewo kumarwadziro andiri kuitwa inini nekuti ndiri kutsva zvakanyanya chaiko chaiko, kutsva chaiko. Kunguva yemanheru kwadoka zvinenge zvichiita sei? Ndinotsva ndirototenga tumapirisi kana kuenda kune dzimwe hama dzangu kuti nditsvagirewo 50 cents kuti nditenge mapirisi kuti ndione kurara. Aya anenge ari mapirisi echia? Ndingotenga chero. Pamwe nekuti mapirisi anosiyana ka, pane ekuti marwadzo amire, kana mamwe ekuti mutowana hope anodhaka, anoita kuti muwane hope. Zvese izvo ndinotenga kuti ndisanzwe kapaini manheru ndirare, asi akapera dzimwe dzimwe anogona kupera kuma2, kubva kuma2 ikoko handirara. Pane nyaya yamataura kuti pane runyore kupe rekuti pane munhu ari kufungidzira kuti maimhanyidzana nemurume wake, ndiye ari kuita kuti dambudziko ramunaro iri rikutambudzei. Mungamuziva here munhu? Handisi kumuziva nekuti vanhu vacho vakandivanzira vachiti tikakuudzai munogona kunetsana naye, saka imimi ngoziva kuti kuita kwamakaita munhu ari kutozvitaura kuti ndini ndakazviita. Mune mashoko here amukwanisa kuti mutaurewo kwaari kana kuti ruri kukumbira ruregerero kana kunzwisisana? Kutaura kwaari munhu wacho? Ini kana ndakatadza zvishuwa ndoti sorry. Ndinobvuma kuti ezveshuwa sorry, kana ndakamutadzira ini nachiziva kuti ndakamutadzira ndoti sorry. Tereri, hero dambudziko rina amai Geli Cheusi, kana aripo anokwanisa kuvabatsira, unokwanisa kuvabata panhamba dzavo dziri pachivhitivhiti chedu, kana kuti bata isu Sly Media toona kuti amai avo vanobatsirika sei. Ndiro dambudziko riri kusangana naamai Geli Cheusi kuno kuJoyce Mine munzvimbo yeBeatrice. Tinokurudzira vatariri kuti mufarirewo peji redu nekuritevera reSly Media TV patinenge tichikuunzirai nyaya dzakaita sedzidzi dzamari kuzvinzira pano. Ndini wenyu Daniel Kacheri.